izvo kurudzira vanhu kuti varatidzire vaputsikana nazvo saka vati maoko avo akasungwa nokuti zvakataurwa namagistrate vanofunga kuti zvakanga zviri zvakarurama panguva yazvakataurwa asi vataurawo zvakare kuti nechikonzero chokuti musi wa31 wakasvika ukapfuura tinogona kuchidzokera kuna magistrate tonoapplya for bail on change circumstances asi tichaongorora judgment yaitwa navatitapi tisati tatora mamwe matanho anotevera.